Tinoti nyika yeZimbabwe panguva inoi yakatarisana nema-human rights abuses, yakatarisana ne-torture and-abductions. Zvinhu hazvisi kufamba munyika yeZimbabwe, vanhu vana mabasa, vanhu vari kutambura nekuda kuti the regime, the ruling party ZANU-PF. Tinoona kuti mutungamiri opposition parliament vasengizo Chabangu aiwa vanoeja kuti aiwa makanselas nema-legislators ake anojoina the 2-day ideology training at Herbert Chitepo School. Yamunoziva kuti aiwa ipropaganda yeZANU-PF anovaeja kuti vanojoina the dirty training. Sanapinda mashoko anobuda panapa tinoona sengizo Chabangu aiwa achizvirova dundundu achikritisizwa nevanhu. Unobva wasubscribe like or turn on the bell icon. Tipinda panapa mu-CITE news vanyora vachiti despite widespread criticism of the mandatory 2-day ideology training at the Herbert Chitepo School for Ideology in Harare, Sengizo Chabangu, who identifies as the Secretary General of the Citizen Coalition for Change, CCC, has defended the program. Chabangu praised the training as a valuable initiative to enhance councillors' capacities and ensure local governance aligns with the national policies. Panapa Sengizo Chabangu anoti ayo makanselas ake ngaende pa this 2-day training kuti vanotrainiwa. Vatona kuti instead yekuti Sengizo Chabangu sezvo vachizviti ndo vakomana vacho vatungamiri opposition munyika yeZimbabwe havasi kuadresa ma-pressing issues atiri kuona kuti ari kufesa achisangana nevagari venyika yeZimbabwe. Haasi kupresa nhau yecorruption, haasi kutaura nhau yekuti vanhu vanoda mabasa munyika yeZimbabwe, haasi kutaura nhau yema-human rights violations, havasi kutaura nhau yema-flawed elections. Vanongouya vachingoita zvinhu zvinongofavor the ruling party ZANU-PF. Patinozongodhura ma-conclusions kuti aiwa Sengizo Chabangu is just a ZANU-PF junda akangouya kuzongoita a dirty work yekuzokanganisa ma-citizens emunyika yeZimbabwe. Chibondedza mafungiro enyu muri kudiva pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, so subscribe, like, or turn on the bell icon.